Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwese kwamungava muri kumativi mana enyika. Zvakangooma azvo veduwe, nyai munhu uchimbofirei zvako. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri musikana uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Nyaya iyi yakaitika apo pandainge ndichiri ne22 years. Zvakaitika ndezvekudai mukoma, after ndabva mukuroorwa ndikatochata, ndipo apo murume wangu paakazonditsvakira basa ndikabva ndachizotanga kushanda. Urongwa hwedu hwatainge tiinahwo hwainge huri urongwa hwekuti iye achishanda inini ndichishanda, then ndobva ndachizoita course yenursing, tobva tachizokwanisa kubuda muno muZimbabwe. But iyi mukoma, mazitete akafa asina varume, akamiramira, marriage ikasvika pakuparara. Saka pamaoffices apo pandainge ndichishanda panext door paiva paine umwe murume uyo wandichati Ben ainge achishandapo. He was a married guy and ainge aine mari yemuwando. So Ben akatanga kundinetsa. Murume wangu aiuya achizondipika up each and every day apo pandinenge ndachaisa. He was a romantic guy, hapana chandingashora paari. Zvose zvandaida kuti anga achindiitira aizviita nemazvo. Aitouyawo nelunch, achitondivigira lunch. Most of the women avo vataishanda navo vaitoshuvirawo marriage yangu yandainge ndiinayo. Saka Ben airamba achingondinetsa. Ndaingoti kana ndikangobuda panze chete, somehow aibva atobudawo panze, like aitongogara achitongonditaimira. So ndaiwanzokuti kana ndikatumwa somewhere else, kana kuri kunzi kunofotokopa mapapers edu atinenge tichida kufotokopa, kana kuri kunzi photocopy machine yedu inenge isingashandi, so ndaiwanzokuenda pane kamwe ka photocopy shop which was close to our offices. Nerimwe zuva ndakangoti ndichingobuda ndokubva ndatomuonawo achibuda. Akati ainge achida kundiperekedza, akanditi ndinokuperekedza nemotikari. Ndikati ipapa padhuze, akanditi hongu. So ndakabva ndachizopinda mumotikari yake, tikabva tachizotanga kutaura. Tava kudzoka, akangogadzika $100 pamakumbo angu, akanditi imari yelunch. Apa ndainge ndichiziva kuti kumba zvinhu zvainge zvakatooma, kwainge kusina kana chikafu. Not like taiziya nenzara, but chikafu chainge chava kutoda kutonopera apa mwedzi wainge usati wapera, because by then we were living hand to mouth. Saka paakanogadzika mari iyoyo ndakaigamuchira ndikamutenda. Akabva achizotanga kundipa mari each and every day. Aindipa $100 kusvika mwedzi uchinopera. Mukoma, ndakaona kuti ainge ari munhu ainge aine mari. He then proposed love to me, ndikabvuma. Sezvo ndainge ndadya mari yake yakawanda, yainge yava kutodarika 1.5 yandainge ndadya panguva iyoyo. So we then started dating inini naye. When we were dating, mukoma, aiavoida kurara neni. Taiti kana tikaenda kulodge aingoti ngatingoitai cuddling chete zvongoperera ipapo. Saka one day mukoma ndakazoti ina handichazvikwanisi, nekuti inini handisati ndakambosangana nemurume anongoda cuddling asingadi kurara nemukadzi waanenge achidanana naye. So akazoti it's fine, tichaita bonde racho. Then there was this other time murume wangu ainge asipo pamba kune kwaainge aenda. Akandifonera uri usiku akanditi are you free today? Ndikati hongu. Akauya akanditora. Mukomanashi ameno zvaakangondiita, so akanditarisa, akangondibata ruoko rwangu apa ainge achitambisa necklace yake, ndokubva anditi ndoda kuti tinge tichienda kunoitira bonde kumakuva. Ndikati nai handi tinoitira bonde kumakuva. Takabva tachizoenda kumakuva tikanorara pamusoro peguva tikatanga kuita bonde. Mushure mekunge taita bonde mukoma, ndakazotanga kurwara. Ndakarwara soon after tabva mukuita bonde. Ndakatanga kunzwa pain muchibereko changu. Ndakaenda kuchipatara ndikanzi ndainge ndiine infection. Ndikapiwa mapiritsi, but still hazvina kana kumbopera. Ndakangoramba ndichingonzwa pain muchibereko
changu. Zuva iroro Ben ainge ava kusada kunzwa nezvangu, ende ndaiti kana ndikataura naye aitondituka achinditi uri kudei kwandiri. Ndikamuti cause we are no longer dating, akati kwandiri did we even ever date? Ndakashamisika nazvo mukoma, asi ndo zvakatoitika ipapo. So murume wangu akazobata messages mufoni ndokubva achizondiramba apa chibereko, ndichingori neproblem yekuramba ndichingonzwa chibereko, ende handifungi kuti ndichakwanisa kuzoita mwana nekuda kwekuti ndine dzimwe hope idzo dzandinorota. Ndinokwanisa kungomurota Ben anouya kwandiri obva anditi vhura makumbo ako, kana ndavhura makumbo then anobva achizobudisa chibereko changu obva atanga kusvina. Chinondinetsa ndechekuti apo paanenge achichisvina chibereko changu anenge achitosvina mwana obva atobuda, obva atora mwana iyeye obva aenda naye. Ndiyo secret yangu. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndaipiwa mari each and every day $100 ndiwo avakafira iwavo $100. Rikedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika apo patakaenda kuZimbabwe nemurume wangu. Kubva ipapo mukoma upenyu hwedu hausi kana kumbofamba. I never thought kuti uri kuno kumhiri kwemakungwa nekufamba kunoita zvinhu kunoku tingararama life inorwadza kudai so. Iro gore rino rasvika pakuzondirwadza too bad. I regret mukoma kuenda kwandakaita kuZimbabwe mushure mekunge ndapiwa phone numbers. Saka nyaya yangu mukoma yakatangira mainge muri mugore ra2021 apo pandakatanga kuteverera machannels awo anoita zvekuinterviewa n'anga. Makore acho iwawo vainge vachiri vashoma, saka zvose izvo zvainge zvichitaurwa pamachannels iwawo ndakazotanga kuzvitevedzera ndichitoona kuti zvinobatsira. First of all, ndakabva ndachizotanga kushandisa bute because ndainge ndiri munhu aigara achingotemwa nemusoro nguva dzose. Ndokubva ndachizotanga kushandisa bute ndikatonzwa kutoti ndainge ndava right. Saka dambudziko rainge riripo pandiri nderekuti ndainge ndisingazivi baba vangu. Amai vangu vakafa vasina kukwanisa kundiudza kwainge kuina baba vangu, so midzimu yainge ichinditsvaka. Pandakangotanga kungotevedzera vanhu vanointerviewa n'anga, ndakaona sekunge life yainge yava kufamba zvakanaka. Saka ndaiti kana ndikangoona paine phone numbers eN'anga ndobva ndataura neN'anga dzacho dzobva dzandiudza kuti chii chinenge chichidiwa kuti chinge chichizoitwa. Saka vazhinji vacho vaingoti vanobatsira kunyange uri kumhiri kwemakungwa. Saka ndaitotumidzirawo mari dzematare. Ndaiti kana ndatumidzira mari dzematare kudaro then zvobva zvaita sekunge senani, but ndaizotanga kurwara manje. Saka zvainge zvichinzi midzimu yangu yainge ichinditsvaka. Saka ndainge ndichifanira kuti ndichidzoka kuZimu. Kana ndadzoka kuZimu ndobva ndachizobatsirwa kuti ndige ndichizokwanisa kukonekta nemidzimu yangu nedzinza rekwakaberekerwa baba vangu. Saka ndainge ndichida kuenda kuZimbabwe but ndichitya manje. Murume wangu ndakazomuudza kuti paYouTube painge paine n'anga dzinobatsira. Takabva tachizotanga kuteerera zvirongwa zvacho tiri vaviri kudzamara tazosarudza imwe n'anga yandisingakwanisi kutaura nezita rayo, ndiyo yatakasarudza kuti inge ichizotibatsira. Takaita makore mukoma tichitaura nayo, tikatombotumidzirwa mimwe mishonga iyo yatainge tichigeza nayo. Saka ndakazotanga kurota hope. Ndairota hope ndichiroteswa machira akasiyana siyana. Saka vakanditi unofanira kuti utange wauya kunoku then tobva tachizotenga machira acho. Takabva tachizoenda kuZimbabwe mukoma. Tasvika kuZimu
takazoenda kumba kwasekuru vacho vakanotibatsira. Saka nekuda kwekuti ininiwo ndakaberekerwa mumhuri yavanhu vanonamata, ndakatozviziva kuti hakuna kana munhu angamboda kuenda neni from my mother side. Saka takangoenda takati inini nemurume wangu navatete nabamunini, idzi dziri hama dzemurume wangu. Tasvika kuya pakazoitwa chivanhu chakaitwa, then ndikabva ndachizonzi ndinge ndichitenga machira. Apa sekuru ava vainge vakati haufaniri kuti unge uchizotenga machira iwawo tisati takwanisa kuwana dzinza rako, nekuti zvinhu izvi zvinofanira kuzoitwa vedzinza rako varipo. But patakanopinda mudare, I think yainge iri nhau yekuti vainge vachidawo mari, sezvo vainge vachizviziva kuti tainge tabva kumhiri kwemakungwa. Saka mukomana takabva tachizotengeswa machira. Tatengeswa machira iwawo, vakabva vachizoti kwandiri vainge vachida kuti ndinge ndichiburitsa mari muwallet mangu. Saka ndainge ndini kamwe kawallet kadiki kandainge ndiinako. Vakanditi buritsa mari chero yawe inayo. Ndakabva ndachizoburitsa mari ndikabva ndachizoisa muwallet mavo. Mari iyi yainge iri $50. Ndaburitsa mari iyoyo, vakanditi ndige ndichiisa mune imwe plate iyo yavaishandisa mumatare mavo, kuti kana uchida kubhadhara mari dzematare unoisa imomo. Saka ndakaisa mari muplate imomo. Mushure mekunge ndaisa mari muplate, vakabva vachizotora munzwa vakabaya mari iyoyo nemunzwa vakaidzosera muchikwama changu. Tapedza kuita mhiko idzodzo, vakabva vachizondipa dish rekuti ndige ndichigeza maoko angu. Zvose izvi zvandakaitiswa, ndakazviitiswa ndiri ndega, murume wangu haana kuitiswa izvozvo, akaitiswawo dzake mhiko. Then vakabva vachizoti taifanira kuti tinge tichimirira mazuva mashoma, then after 3 days tobva tachizodzokera mudare mavo. Vobva vachizotivheneka, kuvheneka inini kuti vaone kuti vanokwanisa kunditsvakira dzinza rangu here. Vaiva nen'anga yavainge vachiti vainge vakamirira, vakati n'anga iyi ndiye kuMalawi, saka ndiyo inozvigona zvekuti kana uchida kutsvaka dzinza rako inokuvheneka. Saka takabva tachizoenda kumba kwavatete. Usiku ihwohwo handina kurara mukoma, ndakarara ndichiitwa bonde nasekuru ivavo. Mangwana acho makuseni pandakamuka ndakati ndichida kuudza murume wangu, ndakati nyaya dzakadai munokwanisa kuzotanga kunetsana, but ndakatanga kuita mafeelings nasekuru. Ndakabva ndachizotanga kutaura navo in secret. Sekuru tikasangana kune imwe lodge tikarara tose. Chinondinetsa mukomana ndechekuti vakati vakanditarisa ndokubva vandiudza kuti vainge vachida kundipa mwana. Ndikati zvinoita. Sekuru ava handina kunge ndakaziva kuti vatori nechirwere. Takarara tose pasina kushandisirana dziviriro. Izvi murume wangu ava kutozviziva, so it's no longer a secret because ndakamuudza kuti ndo zvakazoitika. After mazuva 3 takadzokera kudare kwavo, uko kwatakasvika kuine n'anga yekuMalawi. Tikabhadhara zvekare imwe mari pamusoro pemari yatainge takabhadhara. Vakabva vachizotanga kutivheneka, vakatanga kutivheneka paglass, ndokubva vachizondiudza kwainge kuine hama dzangu. Ndikaenda ndikanoona dzimwe hama dzangu, ndikabva ndachizodzoka kuno nemurume wangu kumhiri kwemakungwa. Kubva ipapo mukoma zvinhu hazvisi kana kumbofamba. Life iri kuramba ichiwedzera, ichingoita worse and worse each and every day. Timire pakaoma mukoma nemurume wangu, tiri kushaya kuziva kuti zvichagadzirisika zvaita sei. Takatomboedza kuti tinge tichienda kuchechi, but situation yacho yakatowedzera kutooma. Saka kunoku kune umwe muprofita uyo akazotibatsira. Muprofita uyo iye akati kwatiri sekuru ivavo vari kutoshandisa mari iyo yandakaisa muplate yavo yematare. Saka patakaedza kutaura navo, vakangopopota pafoni, vakabva vachizotiudza kuti ivo vane macustomers akawanda. Vakatotiudza kuti kunyangwe vanhu vanoita zvematongerwo enyika vanotovabatsira ende vanhu vatori nemari. Vakatishorapodza mukomana vakati munofungidzira kuti kugara kumhiri kwemakungwa zvinoshamisira here, zvekuti ndinganzi ndingaswera ndichida kukushandisai kuti pose pamunoshanda mari dzenyu dzinenge dzichipinda muchikwama changu? But ndo zvatakaudzwa nemuprofita kuti ndo zviri kuitika. Upenyu hwacho
uri kuruhadza mukoma ende hatizivi kuti zvichazoguma nepi. Takaedza kubatsirwa nemuprofita iyeye but akangosvikawo pakuti izvi ndazvikonewa, chimboedzaiwo vamwe zvimwe kuda vanokwanisa kukubatsirai. Saka ndava munhu wekuti ndinongofamba kukwidza nekudzika, pangava pari paFacebook handizorore ndichingopinda mumagrupu ndichibuda. Ameno kuti ndine magroups mangani evanhu vanoita zvekurapa, magroups evanhu vekuchechi. Ndiri kungofamba chete ndichingotsvaka munhu anokwanisa kundibatsira. Saka ndiyo nyaya yangu iyo yandiinayo. Handizivi kana kuine munhu anokwanisa kutibatsira. We tried to pray but the situation did not even change. Saka ndozvakaitikawo izvi mukoma patakaenda kuZimbabwe tichinobetserwa. Handizivi kuti vakagara vatotigadzira here nechekare, because ipapo pavakabaya mari neminzwa vatete vakatomboti sekuru kochicha mava kuita, hatisati takambozviona isu, muri kubayirei mari yedu nemunzwa. But vakangoita majokes nesu tikatotanga kutoseka pavainge vava kudzosera mari yacho muwallet. Plus pane rimwe bhuku iro ratakaona rainge rakanzi UK Canada Overseas. Zvinoratidza kuti munhu wose anenge ari kumhiri kwemakungwa, kana ukataura navo vanobva vachizonyora zita rako mubhuku imomo. Nekuda kwekuti tainge tapinda mumatare mavo physically, takanyorwa mune rimwe bhuku iro rakanzi VemuAfrica. Saka ameno kuti iwo mashandiro avo avanoita here sekuru ivavo, ndinototya kuvataura nezita, because mumatare mavo, tiri mumatare mavo mukoma, kumadziro kwaitova nemarwaivhi 5 ainge achifamba, ende vakati tichingopinda mumatare mavo vakati hamusa matya marwaivhi awa vana vangu. Marwaivhi iwawo mukoma Nashi aiti kana mukamaona achifamba kumadziro mumaona achipinda muhari obuda. Paaibuda muhari imomo aibuda akatsvuka neropa, obva achinja zvekare makala oita green, otanga kunanaira kumadziro. Ndo zvakaitika izvo. When you post my story, please tell me, I'll be following through in the comment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Yo, zvakangooma hazvo vedu we, shuwa kubayirwa mari nemunzwa. Imhiko kaidzo dzainge dzichitoitwa. Asi hanzi panguva yacho iyoyo kunyangwe pazvakaitika hanzi vakatoita majokes nesu, hatina kuzoita basa nazvo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndava nemakore 2 kubva zvandakauya kunoku kuIreland. Ndainge ndichimbogara kuDurban nemurume wangu. Murume wangu akazoya kunoku rino gore. Saka zviri kuitika mukoma kwandiri handizivi kuti mweya werima here kana kuti kwete. Kana ndikangoona vanhu vanenge vachiwirirana, ndinobva ndachizototsvaka nzira dzekuti ndige ndichiparadza relationship yavo. Izvi zvakatangira apo pandainge ndichiri kuDurban. Pane umwe mukadzi aigara pacomplex patainge tichigara, aiva ari wekuZimbabwe but ari mushona zvekare. Saka iye aiwanzokutaura zvisina basa. Ndakamunzwa nerimwe zuva achindinyaya achiti mandevele mahuri. Ndinotonzwira bhudhi ava tsitsi achireva murume wangu nekuti iye murume wangu mushona inini ndiri mundevele. Saka zvakangondibohwa. Ndakamuridzira tsamwa. Usiku hwacho ndakarota gogo vangu avo vaiti kana vakaridzira munhu tsamwa, munhu iyeye aikwanisa kutosangana netsaona. Vakazviita kune umwe Malaicha uyo akaenda neni kuSouth Africa. Malaicha uyo
ainge akaudza gogo vangu mari ainge akavaudza, asi tava murodhi akabva achizochinja price akati vafonere uvaudze kuti mari yako yapera. Akabva achizondisiya murodhi kuzosvika gogo vazoansa foni, ndopaakazouya achizonditora akandisiya pakati pesango kuma 1 am. Saka gogo vakazongoridza tsamwa. Malaicha iyeye akaita accident muSouth Africa akafira passport. Saka gogo ivavo ndakavarota, vakanditi ridza tsamwa. Pandakaridza tsamwa ndo pandakaona mukadzi yeye achidonha kubva pabalcony. Ndo zvakatoitika pacomplex pataigara mumaapartments. Saka iye ainge achigara mu2nd floor. Akati akagara pabalcony akangotanga kuridza mhere. Vakadzi vaainge akagara navo vanoti hanzi akatanga kungoita sekunge munhu asvikirwa, ainge ava kutanga kupenga ndokubva atojamba pabalcony. Makumbo ake akapinda mukati akazofa after mazuva mashoma mushure mekunge aendeswa kuchipatara. Saka ndo zvimwe zvakaitika apo pandainge ndiri kuDurban. Saka kubva zvandakazouya kuno kumukoma, ndinoti kunyangwe nevakadzi avo vandinenge ndichishanda navo izvezvi kana ndikaverenga, ndine vakadzi vanodarika 9 avo vandaparadzira mamarriages avo vaitodawo kutounza varume vavo kuno kuko island. But ndinoti kana ndikangonzwa munhu achitaura nemurume wake ndinongoridza tsamwa. Kana ndangoridza tsamwa, munhu iyeye anotanga kuuya kwandiri otanga kundiudza maproblems avo aakambosangana nawo achiri kuAfrica nemurume wake. Ndobva ndatomuseka, ndobva ndati saka murume wako kuda kutomuunza kunoku kuEurope kuti zvadii murambe. Saka kana ndikangoudza munhu kuti ramba murume wako, munhu iyeye anobva atongoramba murume wake, ototsvakira murume wake chikonzero chekuti ange achizomuramba. Saka handizivi kuti ndinganzi ndiri muroyi here. Please help me. Ende kana ndiri muroyi ndingaitawo sei? Kune chechi here iri kuno kuisland yekuti kana ndikaendawo ikoko kuchechi ndinokwanisa kunobatsirwa? Ndiri kugara muDublin, handisi munhu anofarira church, but I think I need God in my life. Wose wandiri kuridzira tsamwa life yake haisi kana kumbofamba zvachose. Kuko vangu vaiva muroyi, ndava kutya kuti zvimwe kuda ndiri muroyi. Zvimwe zvaiitika apo pandainge ndichiri mwana mudiki, ndaiwanzokumuka pakati peusiku. Ndaikwanisa kumuka kuma 1 am. Ndaibva ndachizonzwa voice raingoti buda panze. Ndaiti kana ndikabuda panze ndaiona gogo vangu vari mumuti, but vakaita kunge shiri vari mumuti vakanditarisa. Then ndaibva ndachizotongoona ndadzokera mumba, and door ndaitoona door rakavharwa kukiwa nekunze, but ndinenge ndatorivhura ndikatorikinura nemukati. Then ndaibva ndachizoona rakiwa nekunze nekuti taishandisa cheni. Mangwana makuseni ndaizotomuka ndodanidzira kuti ndivhurireiwo door. Anenge ari kia hakuna aizviziva, so I need help. Kana ndiri muroyi ndingabatsirikanawo sei? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu vari kuti vari kuisland. Hanzi ndiri munonzi muDublin. Vari kuti ivo vanofungidzira kuti vagarwa neshavi reuroyi nekuti havafari kana vakaona umwe munhu achibudirira. Vari kuti ivo pane umwe mukadzi uyo ari kuvaka kuZimbabwe. Mukadzi uyu hanzi akaendako kuisland a year after vabva mukusvikawo anoshandirawo the same company yavanoshandira. Saka hanzi nditori nedzimwe nguva dzekuti kana ndikatarisa mapictures eimba yake yandakaita screenshot yaachiri kuvaka, hanzi ndinotanga kungoburitsa misodzi. Ndakavabvunza kuti sei muchiburitsa misodzi? Vanongoti handizivi, kutongotanga kungoburitsa misodzi for no reason at all. Zvakangooma hazvo vedu. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini hama dzangu dzose dzakandiramwa, and I think kuti ndakagadzirwa. Akandigadzira wacho handizivi, ndinotomboedzawo kufamba, asi pandinofamba mukoma munhu wacho uyo anenge achindibatsira anobva angodzima, and haana kana chaanozombokwanisa kundibatsira nacho. It's like kana ndikasvika pamba pemuprofita, vanhu vose vanenge vachida kuti vange vachibatsirwa zuva iroro vanenge vatongofambira zvavo mahara. Ndinoita sekunge ndine umwe mweya unonditeverera ugere pandiri usingade kuti ndinge ndichibatsirwa. Saka matambudziko angu akatanga apo pandakaenda kuZimbabwe kunoviga amai vangu. Amai vangu havana kumborwara kwenguva yakareba. Vakarwara, pavakarwara vakandifonera vakati hanzvadzi yavo ndiye ainge achitumidzira zvinhu zvake kuti zvinge zvichizovaya ropa, because ivo amai vangu vaiva nenguva dzekuti vaikwanisa kungondifonera vobva vanditi mwanangu mukatinge tichinamata. Saka ndaiti kana ndapedza kunamata ndaisakwanisa kuzorara, ndaizokwanisa kurara maybe kunze kwava kutoda kutoyidza. Ndaibva ndabatwa nerimwe dzikirira ndobva ndatoona fesi yasekuru vangu. Saka zvose zvaiitika mukomana ndaiudza hama, ndipo pandakabva ndachizotanga kuvengewa nasekuru. Amai vangu pavakafa mukoma, I could not believe it, nekuti ndakangoti ndichingosvika kumba ndo pandakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichigeza maoko angu. Paitova nen'anga yainge iripo zvikanzi ndainge ndachekeresa amai vangu. Saka handina kumbofunga nezvazvo nekuti ndainge ndichiziva kuti I was innocent. Ndakabva ndachizogeza maoko apa ndainge ndanzi ita kuti kana ndirini ndakauraya amai, mweya wavo ngaumuke unge uchindipfukira, vandipfukire amai vatange kurwa neni nekuti ndini ndakavauraya. Saka ndangopedza kugeza maoko angu mukoma, ndakangoona kuti vai, izvo ndainge ndatorohwa nemheni. Chandainge ndichaziva ipapo hapana, ndainge ndava kutotanga kutopenga. Saka ndakati mheni iyo ndikanzwa vanhu kuseka. Ndikati muri kusekei? Nekuti honai mheni iri kupenya, mheni iri kuda kundirova. Ndikatotiza pamariro ndikabva ndachizotanga kugara musango. Ndakazotsvakwa mushure mekunge amai vangu vavigwa, ndikazotorwa ndikaendeswa kun'anga. Hama dzangu dzakabva dzachizoti dzainge dzisingachadi kundiona. Ndakadzoka kuno kuSouth Africa mukoma. Kubva ipapo pandainge ndisati ndatiza ndo pandakaona chipoko chaamai vangu chakauya kwandiri vakandirova mbama. Apo pandainge ndichichema tichiti hamusi kuona mheni here, terai mheni iri kupenya mudenga. Saka ndakatanga kuchema ndichitovaudza kuti ndainge ndichirohwa naamai. Saka vanhu vose vakangoti ndainge ndakaromba. Ndo zvakaitika izvi mukomanashi kwandiri. Handizivi kana kuine umwe munhu anokwanisa kundibatsira. Ndakasaidzirwa mhepo yechikwambo nasekuru vangu. Ivo ndivo vakaromba vakachekeresa amai, asi hama dzangu dzose dzinondivenga nekuda kwekuti vanoti ndini ndakachekeresa amai vangu. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ivo vari kuti vanoshanda samaid muno muSouth Africa. Vari kuti vane dzimwe nguva dzekuti kunyangwe vari kubasa vanotoona amai vavo. Hanzi kana varungu vangu vasipo, ndinotanga ndatora matowel ndobva ndavhara mamira ose mumarooms ose awo anenge aine mamira. Hanzi I avoid to look into the mirror kana vandinoshandira vasipo, nekuti hanzi amai vangu ndinotovaona. Kunyangwe hanzi TV kana yakadzimwa, hanzi ndinotoona reflection yaamai vangu muTV imomo. So hanzi kana ndichidarika nepanenge paine mira kana pekuti ndinokwanisa kuzviona in a reflection, hanzi ndinototarisa kuside.
Then pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu vari kutya kutaura nyaya yavo zvizere, asi nyaya yavakanditumidzira yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Nemurume wangu takauya kuno kuSouth Africa. We were both doctors by the time patakazoya kunoko, saka titori mapermanent residents emunomu muSouth Africa. Saka takazotanga kuita zvekurima. Patakatanga kuita zvekurima, the first harvesting season, it was a disaster for us. Takaluza mari yaitodarika 2.5 million yatainge tainvest. The second harvesting season zvakaita senani, but nekuda kwekuti tainge taluza mari yakawanda hatina kukwanisa kuona profit. Then the third harvesting season, murume wangu ndopa akazondiudza kuti ainge ataura neimwe n'anga yokumpumalanga. Takaenda kumpumalanga mukoma, tikabva tachizonopiwa mushonga. Ipapo tainge tava kuita zvekupfuwa nguruve. Taenda kumpumalanga, takazodzoka tiine gumbo remunhu. Gumbo iri remunhu ratakadzoka naro takanzi taifanira kuti tinge tichizopa nguruve dzedu, saka tainge tiine abata yedu. Usiku kuma 1 am takaenda kuabata ndokubva tachizocheka gumbo remunhu iyeye into small pieces kusvika aita mincemeat. Gumbo iroro rakaita mamincemeat. Ndo patakabva tachizoti mangwana acho makuseni tikabva tachizoudza vashandi kuti vaifanira kuti vange vachizokandira nguruve chikafu chinenge chakazanganiswa nemincemeat. Izvo rainge riri gumbo remunhu ratainge takabva naro kumpumalanga. Ndinokumbira kuti musazotranslata nyaya yangu muchiisa muchirungu. Gumbo iri hanzi rakabva kuMozambique. Kubva ipapo mukomana zvinhu zvedu zvakatanga kusununguka zvekuti tatova nemapurazi 4 muprovince umo matinogara. Farming South Africa iri very profitable. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, but nyaya yavo yose vakaramba nayo. Vanotya, hanzi ndinotya kuzotaura zvimwe zvinhu zvisingaite, asi hanzi ndo zvavakaita papurasi pavo pavakaona kuti zvinhu zvavo hazvisi kufamba. Hanzi iko zvimwe zvavanotoexporta mamwe maproducts anotoenda kuAmerica. Strange things indeed they do happen in this world.